Zvipere Mushe, panguva ino iri kunzi VP Constantino Chiwenga, he was the first man to oppose the constitutional amendment bill pamwechete naSanyato mucabinet. Panguva ino tiri kuona kuti pane marumors ari kuonekwa kunzi kune vari kukambena vachifamba vachida kuti VP Constantino Chiwenga vave fired from his role first papost yavo yevice president pamwechete the ruling party ZANU-PF. Saka pana mashoko anobuda panguva ino anyasi kuonekwa kunzi panguva ino zvinhu hazvisina kumira zvakanaka. Tinyasi kuona kuti nhau dzesuccession and Zimbabwe nyasi kuonekwa kunzi tisina on crossroads. Don't go subscribe or like on the bell icon. Tiona VP Constantino Chiwenga ari the main threat wezvigananda. Makomi chamudanyura achiti breaking news, kune matsotsi anoda kuti adzingise VP Chiwenga then ozoshandisa zvikiribidi kubvisa president. Manje havahwine kana amendment yabudirira. I prefer kuti ED atonge kusvika murufu than kuti paite chigananda chinopinda papower. It's either ED 2030 Chiwenga achizopindawo or Chiwenga 2028 kana term ya ED yapera or ED forever as long Chiwenga ari VP achizoita iye next. Temba Mliswa na Kimutisi, munhu wenyu ngaambomira, hapana vhakandi apo. Ndiwo mashoko anotaurwa namakomichi achiti aiwa vese vari kufambisa majenda ekuda kuti VP Constantino Chiwenga vafaiwe, mirai zvenyu. Patamba tiri kuona kuti makomichi anozikamwa panguva ino kuti is a critic wezvigananda ari kuuya panguva ino achisapota VP Constantino Chiwenga achiti aiwa VP solong vari muri VP tichimboziva kuti kana temu yaED Mnangagwa ichizongopera aiwa ndeye achapinda, it's fine. But vamwe vese vamunoona vakomana vechidiki vane mari vari kuonekwa kunzi they are campaigning, vanhu vana Muliswa vana Mutisi ndo vari kuuya achiramba. Madevelopments aripo panguva ino anyasi kuona the reality panguva ino is true ndokuti VP Constantino Chiwenga is a threat and panguva ino they are finding my ways to eliminate him. Pinda comment section medu zafunguro enyi moti kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, cheta on the bell icon.